Skirire kwa sisi ngoma rakuwandira marodzi. Takarongeka saweredha nemarodzi. Tichidada kunge kanzuru yakadzira marodzi. Mafansi chiterera izvabuda mushamba kodzi. Kuzviga kwedu vakutotanga masports. Kuri kusnuka aya ndo matrap shots. Ngoma dzinorohwa pavanorova matotsi. Usingakete pattern kopa manotsi. Takudada nengoma satiflex ari pachipo. Hanzi pane vakuda kuchallenge ngavawande patiktok. Tovasiya vakamira hokunge mawinda ari pabastop. Sekreba kadem araide grilla mbiri mukunge Nicolas Cage. Size yenyu naye angambovadroza gauge. Anenge adziya akaimba nemimaster kg. Ndo shoko riri kutenderera muma4 kg. Ngoma takadzira takugadzira image. Mambosi chivhura next page. Chiri intro kune vari kuti tapa backpage. Ngoma riri kunaka kunge fuda track backpage. Taiti tikada kutaura vamwe voopose. Ngoma rikada kutongorira vopose. Mabebi tikada kusofta vopose. Iko zvino papik neniva kuda kupose. Takudada nengoma satiflex ari pachipo. Hanzi pane vakuda kuchallenge ngavawande patiktok. Tovasiya vakamira hokunge mawinda ari pabastop. Sekreba kadem simple. Skirire kwa sisi ngoma rakuwandira marodzi. Takarongeka saweredha nemarodzi. Tichidada kunge kanzuru yakadzira marodzi. Mafansi chiterera izvabuda mushamba kodzi. Kuzviga kwedu vakutotanga masports. Kuri kusnuka aya ndo matrap shots. Ngoma dzinorohwa pavanorova matotsi. Usingakete pattern kopa manotsi.